Mastreets esocial media, aiwa, toda kupai update yezviri kuitika kunhamo kwaObert Karombe, anditi? Timbokupai update yekuti zvii zviri kutora nzvimbo. Asi chekutanga, usati wasubscribe paSaint TV, I kindly ask you kuti chisubscribe iye zvino. Zvinoitwa pachena. Woturn on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video, you will be notified. Ndichitoti zviri kudii, zviri kudii kwese kwamuri, vazukuru vasekuru Saint? Ndine muzukuru wangu, muzukuru wangu ari kupisa pamhanzi wegospel, chitendero chechikirisitu, anonzi Matthew Tafirei. Aiwa, nde tinomufollowawo, vazukuru, anonzi Matthew Tafirei. Uyezve kunzwa mumhanzi wake uri kupisa zvamai manje. Ehe, so vazukuru, ndichida kukupai update yezviri kuitika kunhamo dzakumariro a Obert Karombe, right? Mudzimai waObert Karombe, vamwe vari kutaura vachiti vane makore varambana, handiti? Kuri kunzi zvone vakanga vakarambana, kunyange vavo vakaita vana vavo vatatu, but zviri kunzi vakanga vasisiri vese. So Obert Karombe, zvinoratidza kuti anga ane rudo rwakawandisa, nekuti kuri kunzi iko kunhamo kuri kuzosvika vasikana vakasiyana siyana vachiclaima kuti aiwa, vakanga vari murudo naObert na Karombe, handiti? So zvakadaro, mudzimai unenge uri ku mudzimai waane vana naye, uyo ari kunzi wife panhamo. Panhamo hapazoshayikwe wife, handiti? Ari kunzi wife, zvikunzi ari kuratidza kuti ari kurambidza vasikana kuti vange vari vanouyawo panhamo, kunyange zobata maoko nekudii. Hachisi chinhu chiri kumufambira kana kumufadza kuvaona vange vari vanouya. Ameno kuti munozviona sei, vazukuru, panguva yekuchema, kuti ndizvo here zvinofanira kuitika? Plus iye mudzimai anozombova nepi nguva yekuti ange ari anorwisana nevanhu? Zvimwewo zvinotaurwa mastreets esocial media, ukada kuti zvifunga chaizvo chaizvo, unoresigna basa racho, kuti munhu ari kuchema owana nguva yekurambidza, yekutoona uchiona sei futi kutoti uyu ndiye anga ari girlfriend, uyu uyu yanga ari girlfriend, uyu anga ari girlfriend. Ameno, ameno, vazukuru, kuti munozviona sei. Ndozvangutangotiuya zokuzivisa zviri kuitika mastreets esocial media, mafambiro ari kuita nyaya dzachona kwaObert Karombe kunhamo inonzi funeral, kufuneral yembinga, anditi? From Uncle Saint, only Zim Uncle, ndochiupdate chatangotiuya kuzokuzivisai. Tichiti chi much love.